ndirimuche ndingumbo chete namadziso anga ndiona maningi kana ndakaita operation kumusha namanje diso imwe chete imo kubatirira futi manje motikari unoenda nawo kupeno unandisira pano kusira koyenyu yakaenda kupi iriko kwamaifei uku kwachingaona vakadzokera maifei maifei akadzokera anauya futi July anauya July kuna mitingi yavo kunoku yanachembere sikana ndavhunduka tata komadenengwa kupi komanje mutu pikiranje kondikutaura pano uresaika vazukuru venyu vari kucanada nekuamerica andini akaimba foni yemali mwedziro foni akanipa ni memo manje ndaimira ora ndati upase godi moro iwe godi uri kuno manje adakuona sei godi sikana saka maari manzungu gore rino ndizvo dzakalima maifi akali kuno uyu pa 7 December ndi akasvika kuno ndiye apedza anzalira ndi anthu akunoko yeso anatanga tandandula ndi anthu futi nasa kumitingi anauya pano uya amai awo ndinagara nawo pano apa pana nkomana mwana ajaji awo iwawo aenda kumusha kumazambiki ndinagara nawo itu pano ndauenda Malawi kandizvandikuda kuti tironge timboenda Malawi tese nandege mondiratidza kumba kwaunhingi kwababako ko babako kuna anthu ere mwananga akusina akuna anthu maiguru athu babatu mwechete mai mwechete ashaika manje gole apera tunoona vazukuru ndodzoka pakrismas apa muna November tokwira ndege toenda tese tikwire ndege tokwira ndege takaenda tikachira netsikira kupi unoenda kaona anthu kulibe hakuna vazukuru ikoko adzukuru anane adzukuru ese afa aliko ali Mozambique asimusha ndinawo aliko saka tofa tisikazive kumba kumusha kwababa ameno ndinoita se aiwa ndimi Tete masara kaimi nasha nina nyumbanga ikoko ndinoenda nyumbanga irikoko imba iriko katonongorarawo kwamba imo yona mara itende naiwe ndaine ndege ndingatsikira kulilongwe ngatsikira kupi kulilongwe kana kuBlantyre aiwa ndepapa dhuze nensanje mwanawe udichemesa naye tataura sei naisi godi asikana ko gari yasara gari kaikuna jeko basa asadambouya kuno kuzokuoneka ana sikanda ndakatorwadziwa last time kuti pandakauya ndakatadza kuuya kuno ndati apa handikatadzi god ufamba nakumwa ochimborowaipia aiwa handiite mwananga handiite ndafa pezi wananga handibate izvozvo kuenda ndiiteze indawa ndibasa irene kudhakwa saka mofunga kuti hazvina basa zvatikuita hauzvina basa kana da kukupa anthu mahara mari mandu mahara mukuguta iri ipapo kudhakwa chete ndokufara kwacho kufara dai dzanga sikafadze ndisikagadzirwa ndashaa chakuita mai daita sei ko memory makapedza kutaura naye memory handipasa foni manje ndataura naye mari mwezuro uyu
Sim huyu wankulu ndiani ora Fei ndataura nao malimweziko yese ora Fei iye memule huyu Simba ndataura nao manyuma foni yache iri pano ina maiwa ndataura naye pa WhatsApp nokona kudzanya mabatani WhatsApp ananditira ndia amai chachirungu kachi chirungu iya sikana manje ndinagala pano kai nyumba unapinda si awa ndisikupinda umba manasi ndakaenda ndakatodzokera kwari kudzokera ndatofara ndatokone ndafara zvikuru mwananga ndaita isenye pano mainoko ati ndakudziwa wanziwa godi mwananga auyu iyo aluko aenda kumitingi kwena aliko kandiadoka muri kwandiadoka apa pakoro chako kwani nguyu akamusikana kasina bungwastereka pauyu anonzani uyu ndiye uyu Sara ndokwenyu ndiye aliko aiwa amaya awanga kumazambika wa mainoko ndiwa muno nyumba chiri kusekuko unamwimbira maife njataura nao ndadzokera kudzokera kupi Canada kwamba kundeko tienda lini kumalawi njataura nao toorganiza kutenda kumalawi nendege takabhururuka uchataura naye maifeka bosi ndangoendawo Malawi kungoendawo ngunoona kana takagumira mutaundi tokugumira mutaundi tokuenda rara muhotera aiwa nekarara kumba kwedu nataura kuti nyumba ndikuya namwana anga ikoko unsanje kunsanje ukone pamusha patu kana vantu apera antu aliko chete variko vanhu sikana God asikana mwana uyaita isewi kunitutumosa naye titaule na mafi kuti God afika pano titaule naye sikana imba yakapera kugadzirwa yagadzirwa asi biridaje yakaenda apera gadzira ini garaji ya motikari yache uko yapera kugadzirwa uko lavhatiri kuseruko lavhatiri kuseruko sikana ouya lini mtaundi namba yawe yangu yako mai amuna ere phone number yamwe iriko anakupa namba ya foni yauya masauko iye galikai mundipa pane ini foni ndati muisirwe phone number dzacho kana mwapedza zvese zvona usati wapedza una janji mwananga na janja muchiri kumbotohwa mavhidhiyo sikana nenda kakhala masoko atu awike kijicho mara ungafunga ndio ine mara yakwenda kumara wandine komanje munde tupikichana wawalu mmaoko sikana komulola hapana hapana waitese